Murume wangu ainge anetsa nekuda kwechihure. Ndopandakabva ndachizopfurirwa neimwe friend yangu uyo wandichati Patricia. Akauya kwandiri akati, Vimbai, sei uri munhu anongogara achingochema nguva dzose? Plus murume wangu makore akawanda ainge asingadi kuti ndinge ndichigara naye kunoku kuJoni. Pandakauya kunoku ndakabva ndachizotora friend yangu chandainge ndisina kunyatsokugara pasi ndikafunga nezvazvo ndechekuti kana amai vake vainge vari munhu ainge achigona kugadzira misha nemamarriages evanhu kunyange anenge akaparara, sei vainge vakatadza kugadzirisa marriage yemwana wavo. Saka tainge tagara tiri mabest friends. Takasangana patainge tichiita zvekutengesa mumazowe. Murume wangu ainge ari mukorokoza ndobva achizouya kunoku kuJoni. Ndakazoita zvekumanikidza kuti ndinge ndichiuya kunoku kuSouth Africa mushure mekunge ndambobetserwa naamai vake, zvikaita sekunge zvainge zvatomboita. Saka ndakazoti ndava kunoku, murume ndipo paakatanga kuita zvekudanana nemaSouth Africans. Aindirova zuva roga roga. Saka friend yangu akazoti kwandiri paainge achazoenda kumusha ainge achazondivigira mushonga wekuti ndinge ndichizoisira murume wangu mupfuwira kuitira kuti asazongoramba achindirova zvekare nekuita zvekudanana nemaSouth Africans. Zvadaro akaenda kumusha akadzoka. Paakadzoka akandipa mushonga wainge uri mune kamwe kabhodhoro, akandiudza kuti pandinenge ndichibika paya ndinotanga ndapakura changu chikafu nekuti ndainge ndisingafaniri kuti ndinge ndichizodya mushonga iwoyo. Saka ndaiti ndichibika, ndava kuda kupedza kubika ndopandaibva ndachizomwaya mwaya mushonga uya ndobva ndachizopakurira murume wangu obva adya. Izvi zvakaitika muna January gore rinori, kutanga kwaJanuary. Murume wangu akatomboita right, akagara neni pasi akandikumbira ruregerero, akati ainge asingachadi kuti ange achiramba achindihurira zvekare nekundirova nekuti ainge achizviziva kuti zvainge zvisina kunaka. Akati mari yangu yose yandichange ndichizowana ndichati murungu ange achizoisa muaccount iyo yandinoshandisa yemukuru yaainge akandivhurira. Akati handichadi kubata kana sent nekuti mari ndiyo iri kundipa manyemwe. Ndakatofara ndikatotaura nebest friend yangu, akati uri kuonaka kuti zviri kutoita. Mukoma murume ndopa akangotanga kungorwara. Ndakaenda naye kuchipatara zvikanzi imalaria, achapora. Ende ndo zvinonyanya kundidya moyo izvozvo. Apa ndainge ndichiri neumwe mushonga wandainge ndichiri nawo. Ndakabva ndaudzwa nefriend yangu kuti ndisarigedza kuramba ndichimupa mushonga uye zvekare ndisaramba ndichienda naye kuchipatara. Murume wangu akafira mumba achingondiudza kuti usaenda naye kuchipatara nekuti kana ukaenda naye kuchipatara mushonga hauzoshandi. Ndozvandiri kuudzwa namama vangu. Ndakatevedzera izvo zvaainge akandiudza kuti ndozvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoita. Murume akafira mumba kuma 3 am. Pandakamusungunutsa ndikanzwa kuti munhu chainge chatova chando, ndikatotanga kutoridza mhere. Vanhu vakamuka vakauya vakamuona zvechokwadi murume ainge atofa. Mapurisa akauya tikanzi tinge tichitsvaka vanhu vefuneral, vakazouya vakakolekta mutumbi. Hama dzemurume wangu dzakabatanidza mari tikabva tachizoenda tikanomuviga kumusha. Ndichati kwamuriwa, asi mukoma murume wangu haana kuenda. Kubva musi watakadzoka kubva kwamuriwa ndichienda kumba kwevabereki vangu muHarare, pandakanopinda murumu yangu iyo yandinoshandisa kana kuri kunzi ndinenge ndiri kumba kwevabereki vangu, ndipo pandakabva ndachizoona kuti mumba mainge muine munhu ainge arimo. Musi wekutanga pandakamuka, it was around 9 pm, ndo pandakanzwa kuti mainge muine munhuwi wairatidza kuti painge paine munhu ainge achisvuta fodya mumba mandainge ndiri. Ndakabatidza light asi handina kana munhu wandakaona. Ndo pandakatanga kunzwa kuti pasaidi neni painge pachiratidza kuti painge patori nemunhu ainge akagara pedyo neni, ende ndichitonzwa saundi yemubhedha kuti pane munhu
ari kutokwira pambedha kana kutopinduka ari pasaidi neni. Ndinonzwa zvekare voice now that ndakazodzoka kunoku kuSouth Africa, ndiri kunzwa voice iro riri kuti kwandiri handina kwandiri kuzoenda, tiri tose kusvika iwe wafa. Handizivi kuti ndodii, handisati ndaudza kana munhu nyaya iyi. Ndiri kutya kuti kana zvikaramba zvichidai ndichazototanga kutopenga. Ndakasangana newe hanzvadzi mushure mekunge ndatumidzirwawo linki reFacebook yako neimwewo friend yangu uyo wandakaudza kuti ndine maproblems andiri kusangana nawo, anoteererawo maconfessions, maybe achabva achizoiziva nyaya iyi. Ndaitotya kana kutomuudza, but she is one of my best friends. Ndiri kudawo help vedare, ndibatsirei kana kuri kunzi mukoma munenge muine vanhu vamunenge muine maconnections navo, kunyange vakaromba, vanogona kundibatsira kana kundidzidzisa kuti chipoko chemunhu uyo waunenge wakaurayisa kana chikatanga kuuya kwauri, chipoko chacho chinenge chichifanira kuti chinge chichiitwa sei. Ndinenge ndiri mucomment section. Please ndapota mozondipa link ndinge ndichizokunzwai muchiverengawo nyaya yangu. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Ndichavatumidzira link. Hanzi vakapiwa link repage neumwe mudiwa muteereri uyo vanga vasati vatomboudzawo nyaya iyi. Zvakangooma hazvo veduwe. Let us try to speak with him in the comment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story. Makaviga chitupa changu kuchechi nditori vamudhikoni. Kunyangwe mukandiona ndakamira ndiri pamberi muchechi ndichitungamirira munamato, vanhu vanotofungidzira kuti ndiri pedyo naMwari, ndiri munhu anonamata kwazvo, but ini ndinoshandisa mishonga. Muchangonditi Deacon M, asi harisi zita rangu. Ndiri munhu anoremekedzwa munharaunda muchechi, uye zvekare ndinobatawo mari yakawandisa. Ndine mabusinesses angu, ndine kambani yandiinayo, ndinotoemploya 20 maSouth Africans muno muSouth Africa. Ndakauya kunoko through spousal visa. Mudzimai wangu ainge agara ari teacher, she was a headmistress pane chimwe chikoro muHarare, a big private school muHarare. Saka akabva achizowana basa kuno kuSouth Africa, ndokubva tachizouya kuno. Tauya kuno ndakabva ndati hazviite kuti ndige ndichizongoramba ndakangogara, ndinofanira kuti ndinge ndichitsvaka zvimwe zvokuita. Ndakabva ndachizotanga kuwirirana nemamwe mafriends angu avo vainge vachirana mabusiness. Handingatauri hangu kuti mabusiness api. Saka ndakainvestawo mari apa dzainge dziri mari dzemukadzi wangu dzandakainvesta mubusiness. Saka ndakazoti ndatanga kunyura mubusiness, ndainge ndava kutya kuti mudzimai wangu kana kuri kunzi akazozviziva kuti izvi ndo zvakaitika, aikwanisa kana kuzonetsana neni kana kuzokumbira divorce. Ndakabva ndati ndodii pano mukadzi asati azviziva kuti izvi ndo zvainge zvaitika, the financial difficulty. Ndakazotaura neimwe friend yangu uyo ainge aine marori ake avo ainge achirendesera imwe mine. Ndikati uri kuzvigona sei, because tiri kukuonai kuti muri kufamba ende muri kurarama life yakanaka. Aifamba neimwe motikari inodhura makore acho iwawo. Mukoma ndakabva ndachizoendeswa kumusha, akaenda neni ndichangoti kuchiredzi. Patakaenda kumusha handina kunge ndakaziva kuti tiri kuenda pamba pen'anga. Ndaifungidzira kuti tiri kuenda pamba pemuprofita, asi tichinosvikako kuchiredzi tikabva tachizosvika pamba pen'anga. Ndainge ndatoinvesta zvakanyanyisa zvekuti ndainge ndisingachakwanisi kudzoka kuno kuSouth Africa ndisina chandainge ndakabata. Ndakazopinzwa mumatare ndikati kana kuri kunzi ndo zvichaita kuti ndinge ndichikwanisa kudzosa upfumi hwangu, ndichangozviita. Mwari vagara vanoregerera, kunyange zvikanzi
unenge uine zvivi zvinenge zvakatsvuka seropa, ivo vachazvichenesa semazai echando. Ndakabva ndachizopiwa machira matsvuku, ndikabva ndachizopiwa nehari imwe chete iyo yandakadzoka nayo kunoku kuSouth Africa. Ndakabva ndachizopiwa mutemo wekuti ndinofanira kuti ndige ndichizopota ndichirara nembwa. Ndine imbwa yangu yandiinayo iyo yandakatojaidza kuti inge ichijaira kurara neni. Dzimwe nguva itori nematambiro avo ainoita neni kunyangwe vanhu varipo, because inenge yava kuda kuti tinge tichisika bonde, asi ndinosika nayo bonde pakati peusiku. Ndinokobuda panze ndichiita sekunge ndiri kuda kungorohwa zvangu nemhepo. Zvino dambudziko riripo mukoma, vanhu vanondishandira ndakange ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichivapa masalari avo mumaoko physically, ndidzo dzimwe mhiko dzangu. Zvino muno muSouth Africa mava kunetsa, because vanhu vanondishandira ivo vanenge vainewo zvavanenge vachida kuita nemari dzavo through mabank, saka havadi kuita zvekupiwa hard cash. Zvandiri kuita pari zvino, the way that I am surviving, ndinoti kana yava nguva yekuti ndinge ndichibhadhara vashandi vangu, kunze kwekuti ndinge ndichikupa full salary directly mubank, imwe yacho ndinotanga ndaiisa muhari, then ndobva ndachizokupa iri cash. Ndinokwanisa kungokupa kana 2000 cash, the rest inoenda mubank. Ndinongotsvaka mareasons, but vamwe vanenge vachicomplaina because vanenge vachiti vanoda kuti vange vachizova ne good credit score. Zvino kana ndikaita sekunge ndinodzikisa masalaries avo ndichizovapa iri cash, vanoti hazvizobudi zvakanaka. Apa ndakambotaura zvekare nen'anga yacho, ikati kwandiri kuti iwe urambe uchingoita mari, unofanira kupa vashandi vako mari mumaoko. Apa basa randinoita ndinofanira kushandirwa nevanhu vanenge vaine mapepa akakwana, because ndinoita zvekubatawo macontract munzvimbo dzacho dzatinoshandira. Tinokwanisa kuita maprojects kana kuparliament chaiko. Hakuiti kuti munhu asina mapepa kana kuti ane mapermits efake anga achizoenda ikoko. Apa ndiri kutoda kutotanga kamwe kabusiness kekuti ndinge ndichingohaya maZimbabweni chete avo andinenge ndichibhadhara hard cash, kuitira kuti ndinge ndichiramba ndichingoita mari, nekuti pakugamuchidza kwandinoita munhu mari panenge patori nezvandinenge ndichitomutorera iyo anenge aine mhepo dzakaipa dzaanenge achitotorawo kubva kwandiri. Kuromba kwandakaita handina kuromba nekuti I am an evil person. Ndakaromba because of situation. Mari yandainge ndakatora ndichibuditsa mumasavings ndichiti ndiri kuitawo a nice investment. Mari iyoyo mukoma yainge isiri mari yangu, yainge iri mari yemudzimai wangu, asi handina kunge ndakaziva kuti ndo zvainge zvichazoitika, kuti ndainge ndichazonyura. And I knew kuti kana mukadzi wangu akazozviziva kuti ndo zvainge zvaitika, taikwanisa kusazowirirana. That is why I ended up choosing to do izvi zvemamoney rituals. Kana mari yacho handikwanisi kana kutombofara nekuti ndinenge ndichingozvishora kuti ndakambozviitirei, but zvakaitika. Ndakaudzwa nen'anga yangu kuti kunze kwekuti ndingogara ndichingozvidemba, ndinofanira kuti ndinge ndichitofara ndichidya mari, nekuti upenyu hupfupisa. Ndinenge ndichifanira kufara nekuti makore angu andasara nawo ekurarama mashoma, even though ndisina kuudzwa kuti ndakapiwa makore mangani pamhiko idzi, nekuti ivo sekuru vacho vanobatsira vanokupa makore avo aunenge uchifanira kuti unge uchizorarama. Kana akwana makore iwawo, then unobva wachizouya wobva wachizotorwa nezvinhu zvavo. Saka ndakangomirirawo nguva, handizivi kuti nguva yacho ichazokwana zvaita sei. Ndiyo secret yandiunza pano. Ndinenge ndiri mucomment section mukoma. Chandanga ndiri kuda pari zvino, ndiri kutsvakawo n'anga yechirudzi inokwanisa kundidzikamisira zvinhu izvi, because rimwe dambudzikozve riripo idambudziko rekuti randiri kusangana naro. Zvinhu izvi zviri kuda futi kushandisa vana vangu. Vana vangu vava nedambudziko rekuti vanorara vachishandisiwa nazvo zvikwambo izvi. Vasikana vanorota, zvivarume zvinouya
kwavari zvavanenge vasingazivi, uye zvekare nevanakomana vangu vanongorara zvekare vachingoshandiswa nezvevakadzi, zvinova zviri zvinhu zvandakaenda ndikanotora kuchiredzi. Ndakaudzwa neumwe kuti kana ndikakwanisa kuti ndinge ndichiwana n'anga, but n'anga iyi iri n'anga inenge iri yechirudzi, n'anga iyoyo inokwanisa kundibetsera. Please ndapota mukoma, kana muine ruzivo, kana muchizivana nevanhu vanogona kundibatsira, ndibetsereiwo. Ndinenge ndiri mucomment section. Mari yacho haichambonaki kuidya iyi, nekuti ndinoziva kuti mari idzi idzo dzichazongoparara mushure mekunge ini kana ndafa, kana ndikanzi ndamuka ndakafa, zvinoreva izvo kuti mari dzangu dzichangoparara kungoenda nenyika. Vana futi vanozongosara vari pazero, zvichireva izvo kuti paupfumi uhwu hwandiri kuti ndinahwo, upfumi ihwohwu hahusi upfumi hwechokwadi. Kana mukandipostera nyaya yangu muzondizivisa, ndinge ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedwe, hanzi ndinomuka usiku, vanomuka pakati peusiku, vanenge vaine zvavanenge vachiita pakati peusiku. Zvakaoma, ngatitaurei navo mucomment section, mukoma vedu ava. Ma1 hanzi ndine zvimari zvangu, hanzi ndine mari vanayo, asi hanzi handisi kukwanisa kuenjoya mari yacho iyoyo. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, please post my story makaviga uchitupa changu. Ndauyawo pano ndiine secret iyo yandiinayo. Ndiri kudawo advice kubva kune vedare renyu. Handizivi kuti ndingati isecret here kana kuti muchatondibatsirawo ipapo. Ndinoitsawo zvekugadzira motikari, saka pane umwe mudhara wechizimba, but ndiri kutya manje because ainge achibva kuchipinge. Pakamboita mahunga ekuti mudhara uyu ainge akabata, akaita zvekudzoserwa kumusha nezvinhu zvake. Munongoziva vanhu kana votaura zvakangofanana nenyaya dzajenimbi, vamwe vanenge vava kuwedzeredza tumaspices. Asi mulocation mandinogara zvinonzi mudhara uyu vamwe vakamuona achiita zvekutosimudzwa mumhepo nemaoko evanhu vainge vasingaonekwi mitumbi yavo. Mudhara uyu takangomuwanawo mulocation kunoku kwatinogara, ndichangoti kuBrits, ndinogara muGauteng, saka takangomuwanawo ari muno achingoitawo zvemabusinesses. Hatina imwe mhuri yake yatainge tichimboziva, munhu wataiziva semunhu ainge aine mari, saka vanhu vainge vachiti ainge aine zvinhu zvaaishandisa kugadzirisa mari, saka zvinhu izvozvo zvinonzi ndozvakazomudzipa mushure mekunge atadza kuzadzikisa mhiko dzake. Zvinhu zvake zvikamuendesa kuchipinge, saka vanhu vanotaura vanoti akafa. I don't know how true it is. Saka patova nemakore akawanda mukoma kubva zvinhu izvi pazvakaitika. Ainge aine motikari yake D4D iyo yainge akaunza kuti ndinge ndichizoigadzira sezvo ndiine garaji rangu pamba. Motikari iyi yava nemakore, it is about 4 years now. Motikari yakapaka pamba pangu. Motikari ndiyo yandava kutoshandisa. Ndinoti kana yava nguva yekuteererawo, ndine vanhu vanoshanda kutraffic, ndinongovapa mari vobva vatongoita kuti motikari inge ichizova ine mutero unenge uri right kuitira pakufamba. Ndakatomboenda nayo kumusha nemadhiri, ndikatoyambuka nayo ndikaenda kuZimu ndikadzoka nayo. Saka nyaya iripo mukoma ndeyekudai, makore awanda motikari ndakaigadzira. Muridzi wacho ndakanzwa zvichinzi akafa akarohwa nezvitokoloshi zvake. Mubvunzo wangu wandounza pano, sezvo vanhu vakawanda vasingazivi dhiri iro ratainge takasainirana inini neclient yangu kuti ndainge ndichazongogadzira motikari ndobva ndamudzorera. Motikari ndakaigadzira, motikari ndaigadzira a week after motikari yatanga kufamba. Mudhara uyu ndipo patakazongonzwa vanhu vava kuti akaonekwa achisimudzwa nevanhu vainge
vasina mitumbi, ndokubva atotanga kubhururuka achiridza mhere achichema. Haana kuzomboonekwa zvekare. Vamwe vanoti akadzoserwa nezvinhu zvacho kuChipinge kwaainge achibva. Kana ndikaitengesa motikari iyi to recover malosses ekuchengeta mota kuigadzira, ndinganzi ndinenge ndakanganisa here, ende ndeapi mamwe maside effects andinokwanisa kuzosangana nawo kana ndikasarudza kuita saizvozvo. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti vanoita zvekugadzira motikari. Hanzi ndoita sei? Muridzi wemotikari hanzi akarohwa nezvikwambo zvake zvakabhururuka naye zvikaenda naye kuChipinge, hanzi kwaainge akasobva kudhara. Yo, vanhu vanobata kubhururutswa nezvikwambo kukudzosera kuZimbabwe. Maybe nguva yainge yakwana yekuti ange achifa. Saka vari kubvunza kuti mudziyo wake waakasiya pamba pangu ndikaugadzirisa, ndinofamba nayo hanzi D4D, ndoita sei? Hanzi ndoitengesa here? Pane imwe message yavakanyora vakati pane umwe mufirst muSouth African wekuJMPD ari kuti ari kuida motikari ane cash, ndomutengesera here motikari sezvo muridzi wacho ari kunzi akasofa kudhara. Zvakangooma hazvo veduwe, ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, please post my story makavika chitupa changu ndazobvuma manje kuti mari inoda kushandirwa. Ndainge ndiri umwe wevamwe vechidiki avo vainge vachizviudza kuti tinongoda mari inouya neshortcut, kunyange zvikanzi inenge iri mari yeropa. Zita rangu muchanditi Jabu, not my real name. 2 years ago ndainge ndakasimbirirwa nemweya wenhamo, the spirit of poverty, uye ndainge ndiine ushungu dzekuda kunzi mbinga. Zvakatangira pakutorerwa musikana wandainge ndichida kuroora neimwe mbinga yekuHarare after ndaenda nemusikana wangu uyo ainge achigara kuCape Town, inini ndichigara kuno kuDurban. Saka takabva tachizoenda tose kumusha tiriko kuHarare. Ndainge ndisinawo motikari yekufamba nayo. Pakuzonofamba apa musikana wangu pane paakazoenda kuno apply passport, ndo paakazosangana nembinga iyo yakabva yachizomuvimbisa zvikuru kudarika zvandainge ndakamuvimbisa. Ndo kutoparara kwakaita relationship yangu. Saka ndakarwadziwa ndikazviudza kuti neniwo ndainge ndichida kuti ndige ndichizofamba nemotikari inodhura. Ndadzoka kunoko kuDurban ndakabva ndachizotanga kufamba munana sangoma vakasiyana siyana. Ndakasangana neimwe n'anga iyo yandaifungidzira kuti ndiye munomu muSouth Africa, but akazondiudza kuti iye ainge ari wekuMozambique, aipota achiuya muSouth Africa kuzotengesa zvikwambo zvake, vanozviti zvitokoloshi, munomu muSouth Africa. Saka akati kwandiri, kana uchida pfuma inotyisa, kana uchida kuzova munhu anenge aine mari, chinditsvakira chigunwe chemunhu anenge abva mukufa asi anofanira kunge ari munhu anenge ari wehukama. Kana ukakwanisa kundiwanira chigunwe unouya nacho kuMozambique. Kufa kwakaita hama yangu, handingakuudzei zvizere because ndinotonzwa kutya, but handina kuponda hangu munhu, asi ndakazoronga zano. After tabva mukuviga hama yangu, takagara mukomanashe, ndakaenda kumakuva, ndainge ndiine imwe friend yangu, tikanofukunura guva pakati pehusiku. Takatanga kurifukunura guva iri samwe kuma7. Mushure mekunge vehukama vapararira, ndo pandakaenda kumakuva neshamwari yangu, tikatanga kufukunura guva. Apa kunhuhwa kwacho tikabva tachizopwanya kofini, ndakubva tachizocheka chigunwe. Tacheka chigunwe kudaro, takabva tachizoenda kuMozambique nacho chigunwe chedu icho chatainge takagura pamutumbi wehama yangu yainge yakabva mukufa. Tichinosvikako kuMozambique ndipo patakabva tachizonzi chigunwe ichi taifanira kuti tinge tichizonochisiya mubako, asi kana tikasangana nezvatinenge tasangana nazvo mubako imomo, tainge tisingafaniri kuti tinge tichizofunduka kana kutya. Takati tasvika pamuromo webako racho, ndo patakaona painge paine ziblack mamba
iro rainge rakagarapo padhoo. Takaedza kuritema nematombo, asi nyoka iyoyo haina kana kumbomuvha kana kuita sei. Yakangoramba yakatitarisa ichiita sekunge yainge ichitoda kutotimhanyisa. Ndakada kuita zvivindi, ndopayakabva yachizotanga kutimhanyisa tikadzika gomo tichitiza. Zvakaitika izvi mukoma zvakandivhundutsa. Tikadzokera kumatare. Tadzokera kumatare, sekuru vaya vakabva vati chigunwe chiripi kunodai. Ndokubva ndaona kuti ndainge ndachirasa apo patainge tichitiza nyoka iyoyo tichiburuka mugomo. Saka vakanditi vainge vasingakwanisi kundibatsira panguva yacho iyoyo. Ndaifanira kuti ndige ndichidzoka kuZimbabwe kana pakawana hama inenge yafa ndodzokorora zvekare. Vakandipa umwe mushonga uyo wandisati ndashandisa. Mushonga wekutanga wavakandipa, vakandipa munzwa. Vakanditi munzwa uyu unonocherera pamba pehama yako yaunenge uchida kuti inge ichizofa, wobva wachizotora chigunwe chake tozosangana kuMozambique. Vakandipa zvekare umwe munzwa, neshamwari yangu akapiwa munzwa. Saka friend yangu kutaura kudai zvake zviri kutofamba zvakanaka, because iye neimwe brother yake vakazofukunura imwe cousin yavo uyo ainge afa mushure mekunge shamwari yangu acherera munzwa pamba pemukoma wake, but iri cousin brother. Vakaenda kuMozambique, vatori nekabusiness kavo kavari kurana muno muDurban. Ndiri kuda kushandisa munzwa uyu, but ndinonzwa ndichitya, because pose pandinoda kuzviita zvinhu izvi, pandinongoronga kuda kudzokera kuZimbabwe, ndinorota sekuru vangu vakasoshaika kudhara vakabata demo vachiti ndiri kuda kukuparadza kana ukangoita zvauri kuda kuita. Ndiyo nyaya yandiunza pano mukoma. Handizivi kuti inini ndine jambwawo here rekuti apo pandainge ndawanawo mukana wekuti ndinge ndichizoromba ndobva ndamhanyiswa nenyoka mugomo. Koseiko shamwari yangu paakazoenda ari ega nebrother yake vasina kuzomhanyiswawo mugomo sezvakaitika kwandiri? Maybe nyoka iyo yatakaona, nyoka iyoyo vainge vatori sekuru vangu. Saka sekuru, munongoda kungondiona ndichitambudzika here? Zvamuine masimba ekuti munomira kumberi kwangu muchindidzivisa kuti ndisakwanisa kuita mari, madii mangouya nemari yacho mandipa imi mbune kuitira kuti ndisazoromba kwacho. Ndiyo nyaya yandiunza pano mukoma. Ndingafara chaizvo kana ndikakunzwai muchiverenga nyaya yangu. Yeyi vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakaoma hazvo vedu wei. Hanzi ndakamhanyiswa neBlack Mamba mugomo apo pavakaenda vachida kunoromba. Yo, zvakaoma. Ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadii zvenyu mukoma, please post my story makaviga chitupa changu. Vanhu vanofungidzira kuti kuromba mamani rituals inyaya dzekungoswedza zuva dzemumafirimu, asi ndauya pano kuti ndige ndichikuudzai chokwadi. Muchangonditi baba Tim, ndava nemakore ndichirarama upenyu. Ndainge ndagara ndiine katakshop kangu kadiki ndichirarama upenyu wakaomarara, vana vangu vachirara nenzara, zvikwereti zvakandidzipa huro. Ndipo pandakasangana neimwe friend yangu akandiudza kuti ainge akabatsirwa noumwe mudhara uyo akamupa mushonga welucky. Ainge achiita zvichivhenda, but ainge achitofamba neGD6. Pandakasvika kun'anga ikoko, ndakabva ndachizopiwa jira rainge riine zvifundo zvitatu. Mukati macho mainge muine makoini. Ndikanzi ndinge ndichienda kunoisa makoini iwawo pamusoro pemakuva. Ndakadzoka kumusha ndikaita saizvozvo. Mukomanachi ndakatanga kuteverwa nemupurwa. Kusvika pari nhasi mupurwa uyu ndinofamba nawo, but uri kukura. Ndinofamba nawo uri mubhuti remotikari yangu. Ende takatovaka dzimba 3 muno muHarare. Kumusha kwacho takatoextenda imba yevabereki. Ndainge ndimbori munhu ainge achitambudzika in terms of mari, but iko zvinozvi ndiri kutambudzika ndiine mari yacho. Pane rimwe zuva pandakambonzi uri kufanira kuti unge uchiita mwedzi wose uchidya
sadza risina muriwo ndichingoita zvekutemurira. Pamwe pacho ndinokwanisa kungopiwa mhiko dzekuti haufanire kuti unge uchipakurira sadza muplate asi unotora mashizha emubhanana, nekuti zvikwambo zvacho zvinenge zvichida kuti ndige ndichijigira mumashizha iwawo emubhanana. Kana ndaita saizvozvo zvinobva zvafara, handina kana pisi zvachose mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatitaurei navo mucomment section. Mukoma ava zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi ndinombodya sadza, asi sadza iroro vanenge varipakurira pamusoro pemashizha emubhanana. Apa uchinzi une mari, hanzi mari yacho handione kushanda kwayo. Hanzi ukandiona ndichifamba unotofungidzirawo kutoti ndiri rombe rekupedzisira, but nditori nemari yakawanda. Ngatitaurei navo mucomment section mukoma vedu ava. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.